Mangwanani akanaka muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: so hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 37 years ekuberekwa. Nyaya yandiunza pano inyaya inondirwadza iyo yakaitika mainge muri mugore ra 2016. Saka murume wangu pane zvose izvo anoita zvinhu zvake muchinyararire asingakubudiri pachena. Murume wangu iye ainge asina kundizivisa kuti patakaenda tikanoromba, even though takasacrifice mwana wedu musikana mukoma, takamuchekeresa kuDurban, takamusiya mune rimwe sango, tikanzi sango iroro rine mhuka dzakafanana neshumba. Saka musango imomo ndimo matakamusiya, akadyiwa nezvikara zvesango. Ndo sacrifice iyo yatakaita. Nekuda kwesacrifice iyoyo yatainge takaita, iniwo ndainge ndisina kunge ndakaziva mukomanashi kuti murume wangu akazoudzwa kuti kunyangwe edu takaita sacrifice iyo yatakaita, but paizopota pachidiwa ropa revanhu after each and every 3 years. Saka kubva pazvakaitika ipapo kusvika pari nhasi tiri kukwereta ropa revanhu vakawanda, nekuda kwekuti takazotanga kuenda kuchechi. Takatanga tichaenda kuPentecostal yandisingakwanisi kutaura nezita. Mukoma takatosvika pakutopiwa zvinzvimbo muchechi muDurban nekuda kwekuti tainge tiri vanhu vainge vaine mari. Murume wangu ndingangoti pavanhu vose vatinoziva ndiye akatanga kutenga Ford Ranger. Ndokusaka takazopiwa zvigaro muchechi nekuti vaiona madonations avo atainge tichiunza kuchechi, asi vainge vasingazvizivi kuti mari dzedu imari dzeropa. Tainge tava nemabusinesses edu avo atainge tichiita muDurban. So takazobva kuDurban ndokubva tachizouya tikatanga kugara muJoburg. Tava kugara muJohannesburg, murume ainge asina kundizivisa kuti iye ainge ava kutoona chipoko chemwana wedu, nekuti mwana uyu atakauraya ainge atova ne7 months, mwana watakachekeresa. Saka muimba iyo yatainge tichigara, murume wangu ainge ava kuona chipoko chemwana wedu. Sezvo ari munhu wekuti iye murume wangu anochengetedza masecret, zvinhu zvake zvose anozviita in secret, ainge asingandiudzi kuti ndo zvaari kupota achisangana nazvo izvi. Saka ainge ava kungoti kugara mumanshoni yakakura kudai, isusu tisina mwana. Manshoni iyi yakakurisa plus double store. Ndikuda kuti tinge tichigara in a small house, but tichigara munzvimbo yakanaka kunenge kusina ruzha. Saka ndakangoti sezvo zvainge zvava kuramba kuti tinge tichiita umwe mwana, maybe murume wangu iye ainge ava kufila lonely, ainge achida kuti tinge tichitsvaka imwe imba. Kubva zvandainge ndakauyawo muno muJoni ndikatanga kushanda ndichizosangana nemurume wangu, ndainge ndichingogara muDurban. Saka Joburg ndainge ndisitomborina kana kuijairira. Ndakamuti kotadii tatenga imwe imba muno muDurban, asi murume akaramba akabva ati kuDurban kwatainge tiri kwainge kuri kure nekumba, ainge ava kuda kuti tinge tichigara muno muJoburg. Ndakabvuma nemurume tikabva tachizotanga kutsvaka imba, ndokubva tachizoiwana. Takaitenga through the bank, tikashandisa zita rekambani yedu, ndokubva tachizouya tikabva tachizotanga kugara muJoburg. Saka tava kugara muJoburg kudaro, aiti kana ndisipo ndikangobuda chete pamba paibva patouya n'anga achiroverera mhiko dzakasiyana siyana, achiitira kuti chipoko chemwana chisazongoramba chichimunetsa.
kunze kwekuti ange achindiudza kuti tainge tava nechikwereti. Ipapo tainge tine chikwereti chemunhu 1 watainge tichifanira kuti tinge tichiuraya, sezvo tainge takanzi tinofanira kuzouraya munhu after each and every 3 years. Asi hazvina kuzoitika saizvozvo. Iye aifungidzira kuti akangwara anokwanisa kuzoshandisa dzimwe n'anga kuti tisazochekeresa. Saka murume wangu paakaona kuti zvainge zvamuomera, ndo patakabva tichizobva kuSouth Africa kuno tikazoenda kuZimbabwe tikanoona vamwe sekuru ava mukoma vatori nemukurumbira, ende pamaYouTube vanhu vainge vachitovateverera zvekudaro. Saka tasvika kumba kwasekuru vaya vakatotanga kutoseka tichiri pagedhi, vanhu vakatoshamisika kuti ko sekuru ivavo vari kusekei. Apa painge pakawanda vanhu zvekutodaro. Saka ivo vakabva vachizotiudza kuti kuromba kwatainge takaita zvinhu zvacho zvainge zvava kuda ropa. Tikabva tati nai sekuru, saka tozvifambisa sei? Vakangonditarisa vakatanga kuridza muridzo vachidzungudza musoro, vakati uyu ndiri kumunzwira tsitsi. Apa vainge vachirevera ini, vakabva vati chienda unotora hama dzako dzose kana uchida kuti ndige ndichikusunungura. Mukoma pandakaona kuti vainge vava kuda kuti ndige ndichidaidza hama dzangu, ndakabva ndatanga kuchema. Vakanditi ko unochemei? Ndikati sekuru zvamuri kutaura hazviiti, handingaudzi hama dzangu kuti andei ndinge ndichienda ndichinosunungurwa kun'anga, ivo vanhu vachizviziva kuti ndinonamata uye zvekare ndine chigaro muchechi. Vakabva vati saka hausi kuda kakusunungurwa? Ndikati ndinoda. Vakabva vati ndanga ndati unge uchiuya nehama dzako because ndanga ndichida kukuudza chokwadi chausina kuudzwa nemurume wako pamberi pehama dzako. Vakabva vachizondiudza kuti takazosara zvedu toenda kun'anga tiri tose, asi murume wangu ainge atova nenguva yakati rebei achienda kukun'anga. Vakati handiti makamboita mwedzi wose here musingarari mose? Ndikati hongu. Vakabva vati ndidzo dzainge dziri mhiko dzake dzekutanga. Mwedzi wacho iwoyo ainge achirara nerimwe benzi iro raainge achibata chibharo mutauni muCBD muDurban kusvika ava kubuda makonye kusikarudzi kwake. Makonye awa aiti akaona paine makonye pasikarudzi ainge akapiwa kamwe kabhodhoro, obva atora makonye aya omaisa mukabhodhoro, akabva achizoenda nawo makonye kuna sekuru vacho ivavo. Apedza mhiko idzodzo ndipo paakabva achizonzi iwewe kana ukasauya neropa rehama yaunenge wachekeresa after 3 years, ziva kuti pa3 years idzodzo dzaunenge wadya mari yaunenge uchipiwa nezvikwambo zvangu, 3 years dzacho idzodzo dzinenge dzichikamurwa pamakore ako ekurarama. Zvichireva izvo mukomanashi kuti kubva zvatakanotora mishonga iyi tikasacrifice mwana wedu tiri kungoti -3. Zvino murume wangu akabva aramba paakabvunzwa nasekuru tiriko kuZimbabwe kuti saka ndiudze, handiti wakaudzwa here kuti mukadzi wako achafa rini? Ndo pari kunyanya kundishungurudza ipapo. Murume wangu ari kutoziva hanzi date kunyangwe neminute randichafa negore randichafa. Akatoudzwa kuti mukadzi wako iwewe kana kuri kunzi ukatadza kuzadzikisa mhiko dzako dzekuti after each and every 3 years muri kufanira kuti munge muchichekeresa, mudzimai wako achafa gore rakati. Hanzi ndiko kunenge kuri kuzadzikisa mhiko ndichitsiva vanhu avo vatinenge tisina kuuraya. Zvino zvikwambo izvi zvava kuda ropa, zviri kuti kubva riniko nai madhodha, because izvo zvinototaura nechiZulu. Zvikwambo zvacho izvozvo zvichiti kubva riniko tichikuitisai mari, hamusi kudya muchiguta here? Hamuende here kumaholiday? Hamufambi nemotikari here? Ini nemurume wangu mukoma tinotofamba neprivate jet. Kunyangwe tikanze tikuda kuenda kuZimbabwe tinotosimudza private jet tichienda kumusha
nekuti mari iyi takanzi imari yekuti tinongodya tichiwesta mari, hatifanire kuti tinge tichizovaka kumusha kana kuita anything. Saka chiri kungondistressa inhau yekuti murume wangu iye ari kuramba mukoma. Ndakaedza zvose apo patainge tiriko kuZimbabwe, tiri kwasekuru name hidden, ndikati sekuru, hamuna here zvimwe zvamunokwanisa kuita kuti murume wangu ange achitaura chokwadi? But vaitoseka vachiti uyu mhiko dzake dzakaoma kusatotaura, anokwanisa kana kutotanga kutorohwa nezvitokoloshi zvenyu zvamakatora kuDurban. Vakabva vatotiudza kuti zvikwambo zvemuSouth Africa zvine simba zvakasiyana nezvemuZimbabwe, zvekuti unokwanisa kungochibata obva watochiparadza. ZvemuSouth Africa zvinotoda kutotaurwa nazvo. Zvino iye murume wangu haadi kuti zvikwambo izvi tinge tichitaura nazvo, iye ndiye ega anokwanisa kutaura nazvo. Ndinombozvinzwa hangu zvichitaura zvinenge zviri muceiling, but ndinonzwa kuri kuzevezera kwazvo, asi iye murume wangu anoti anenge achitoita conversation nazvo zvikwambo izvi, asi kuhope ndipo pandinozvirota zvichiti madhodha, kubva rinhiko tichikuitisai mari, isu takuvara nenyota, tava kuda kuti munge muchitipawo ropa tinge tichiwanawo chokunwa, ingawani muri kufara muchidya mari dzenyu muri mega. Zvino takamboedza kumashure uko, handingati takaedza, asi murume wangu ndiye akaedza kwava kupara zvekare imwe ngozi. Izvi ndo zvatakazoita. This was mugore ra2023. Mukomanashi tainge tine imwe couple yatainge tichiziva. Ipapo tainge tava kuenda kumasowe tichiedza kuti tinge tichikamura masimba ezvikwambo izvi. Saka taipiwa nhombo neminamato. Pane vamwe madzibaba ava ivo takazovaudza chokwadi, tikavaudza kuti isu tainge takaromba. Vanobva kwaRusape madzibaba ivavo, vakabva vatichitsvakai mari. Saka vakatiti vainge vasingachadi iri mari, vainge vava kuda motikari. Tainge tiine imwe Isuzu yedu, vakati vainge vachida Isuzu iyoyo. Takaenda navo kuIZVI cars mukoma, tikatengesa Isuzu yacho iyoyo, mari yacho tikabva tavapa same time tisati tatombobvapo paIZVI cars, vachiti ndo kuti mari yacho inenge yakachena kana ikazongogara kwenguva refu iri mumaoko medu, zvikwambo zvinobva zvatoisvibisa. Takazoenda navo kwaRusape madzibaba ava, tikaenda kumba kwevamwe bhishopu avo vakaedza kutivakira minamato. Bhishopu ava vakazotisiya tiri pamba pavo, vakanogara 1 week vari kuMozambique, vachiti vainge vachida kupiwa masimba. Vakati vari kuenda kumba kwevamwe bhishopu zvekare, but I think kuti vakaenda kumba kweimwe n'anga. Pavakadzoka vakabva vachizosungira madumwa muzviuno zvedu, ndokubva vachizoti tinge tichizodzoka kuSouth Africa. Takabva tachizonzi tinge tichitenga imwe imba. Takatenga imwe imba mukomanashi, tikanzi imba iyoyo taifanira kuti kana tikawana vanhu vanenge vachitambura, avo vanenge vaine mwana mudiki, taifanira kuti tinge tichizoita sekunge tavanzwira tsitsi, tobva tachizovati vange vachigara pamba pedu rent free, uye zvekare tichivabhadhara sekunge vanenge vachitishandira. Asi tainge takanzi pose apo patinenge tichivabhadhara, mari dzavo hativapi mari mumaoko, asi tinovapa mari dzacho dziri muenvelope. Murume wangu sezvo ari munhu wemasekret, ainge asina kunge akandizivisa mukomanashi kuti vanhu ava kuvashandisa kwatainge tichazoita vainge vachazofirwa nemwana. Saka ngozi dzavapo mukoma ingozi dzevana vaviri, because mukadzi wacho akange abatira pamuviri apo pakazofa mwana wake, nenhumbu ikabva yachizobva, asi zvinhu zvedu ndo zvakadya mwana ainge ari mudumbu, zvikadya zvekare nemwana uyo
waamai ivavo. Saka murume wangu ainge asina kunge akandibudira zvekare pachena kuti yainge itori sacrifice iyo yatainge tichiita. Saka iye ava kutoita sekunge munhu anorasika njere. Murume wangu haachatokwanisi kutofamba ari ega achidriva motikari ari ega, nekuti dzimwe nguva anokwanisa kungotanga kungoskrima achiridza mhere. Kana ndikamubvunza kuti kochii, anobva atanga kuchema achiti pane zvinhu zvaanenge achiona. So mukomana nyaya yandiunza pano nhau iripo ndeyekuti iniwo ndiri kutsvakawo rubatsiro, sezvo murume wangu iye asiri kuda kundiudza kuti ndichafa rini, uye zvekare nedzimwe mhiko idzo dzaakaita in secret handizivi kuti ndingabatsirikana sei. Saka ipapo apo patakaenda kuDurban tichizonoromba nemwana wedu mukomanashi, mwana uyu ainge achiri mudiki zvisingaiti, zvekuti ndinoti kana ndikatanga kuzvifunga ndinonzwa mwoyo wangu uchirwadza kuti asi ipapo seiko murume wangu akandimanipulata nekuda kwenhamo yedu ndikabvuma kuchekeresa mwana uyu mukoma. Takaenda naye musango, takapiwa rimwe plastic bag, but maplastic bag aya ekaki riri reTruworth, tikanzi tinge tichienda musango tikamuisa imomo tikamusiya arimo, ndobva tachizopinda mumotikari yasekuru vaya. Mwana takamusiya musango achichema. Takazoti tadzokera kumba kwavo sekuru ivavo vane glazi iro ravanoshandisa. Saka glazi iroro mukoma rinokuratidza zvose, yakaita kunge movie takamanikidzwa kuti tinge tichizoona mafiro akazoita mwana wedu. Takazomuona aparara achiratidza kuti ainge achidyiwa nezvikara zvesango. Mwana ndokubva achizofa. Tichizobvako ikoko patakadzokera location kwatainge tichigara panguva yacho iyoyo tainge tichiri kutogara mumukuku, ndokubva tachizoona kuti padoo painge paine bhegi rainge rakazara mari, asi bhegi iri mukomanashi rainge riri mukati. Takati tichivhura dhoo tikabva taona kuti kuseri kwedhoo kwainge kuine bhegi rainge ririko rainge rakazara nemari. Tikaiverenga tikafonera sekuru vaya tikavaudza kuti tainge tawana mari. Vakabva vati ivo mari iyoyo yatainge tawana irimo mumba ndiko kwainge kuri kutanga kuita mari, ende tainge tichazoita imwe mari yakawandisa. Ngomanashe nemurume wangu taiti kana tikabuda, sezvo tainge takanzi taifanira kuti tinge tichizopfachura mari, taiti kana tikabuda, kana tabuda patinozodzoka tinowana kuti bhegi rinenge rakazara zvekare nemari. Pane rimwe zuva inini nemurume wangu patakaita ma-expenses anodarika 200, takati tadzoka kumba tikaona kuti mari iyo yose yatainge tashandisa, mari iyoyo yainge irimo mumba. Takabva tachizobhuka tikaenda kuDubai mukoma tikanoshandisa mari zvekudaro. Patakadzoka tikaona futi kuti bhegi rainge ririmo mumba. Ipapo tainge tava kusagara mulocation, tainge tava kugara somewhere else mucomplex. Saka ndizvo zvakaitikawo mukuromba kwatakaita ini nemurume wangu. Dambudziko ravapo nderekuti murume wangu munhu ari kundikipira masecret, iniwo handichazivi kuti ndozvifambisa sei, since zvose takaita tiri pamwe chete, asi iye ane mamwe masecret awo aasiri kuda kundiudza. Ndanga ndafunga hangu kuti ndinge ndichitsvaka n'anga inoita a go back to sender, kana kudzokera kuna sekuru vaya ndovakumbira kuti vange vachiita a go back to sender. Handizivi kuti go back to sender yacho inozorova inini kana kuti murume kana kuti tose pamwe chete. Chiri kundirwadza ndechekuti akachekeresa nechibereko changu akasandiudza. Dai akandiudza handaimbobvuma kuti tinge tichinosiya mwana musango. Handina umwe mwana kunze kwemwana uyo watakanosiya musango.
muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world.